piko kurubidza kuradio apa koma kati koma chido komarara nguva ino kuti zvaita se kana kutozamura kutoneta chako chako kuchiko chanda pane chandona chegrey chachichipinda memanja apa chi chegrey masofa ro ndoe grey aya wakaba kuna si uri kundivharira pano pa dondo zvavakuita nhasi kuti pane chegrey chandona chichipinda chi firiji chi wauka kamereyo kukana mabatizve nai nai wati chi chapinda chegrey chandona firiji koi chi chaire chi firiji toniko ndiionesa okay ndosaka mazuva nosingachaunza nyama kuba kwangu ka aiwa mai chido unotaura zveko ndingaibere firiji ni mai chido ndinodza kuti ndatengera firiji nowani zvinhu zvekuti ndingabva ndatoida kuti aiwa zvemai chido kana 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 ndanga ndisina kuona mukana chete wokuuya kumba kwenyu kwaiwo manasha aya asikana kwokuzoti musoro zveko chii chiri kuitika siyana neupenyu hwangu iwe firiji yako yauya padai ndisina kuuya pano padhongo chandiudza kuti une firiji mbaumu maichido nyama yako ichiri kumba kwangu yayangu yatiwirirane ipapo maichido kondozva zvinoiye iri kumba kuyayangu waiudza nyama kumba kwangu hanu singanibhadhari tu izvezvi friji yauya hauna unoudza komaichido ndonyeyete kwaitoendayangu kwa friji imhosva kuti ndatengerwa friji naamsi yangu aiwa wakundipopotera futi aiwa zve kwaimandimaira kuti kupotesa kana mudanditete saka chino ndione friji chizvo kwamuda kuona firiji kuti ndikuda kuona kwokungoona yangu zvinoita kuti ive kumba kwenyu here firiji yacho kana mukauya mukaiona yapinda mbangu aiwa uye kuti ive yakasimba here ndogona kutokudza maadvantage nemadisadvantage pa ino kana yatengwa zvichazobatsireko nemaichido aiwa maichido musada kuchapa muromo aiwa bva paya zvipiko chero ukavhara iri kumba kwangu yanyama yangu ndatondibvairira nechifriji chifriji chinoshandisire isakadzita mafriji kudhara wani